ndamira pamberi pedare ramambomutaso zvese zvandichataura ndezvechokwadi ndikanyepa ichawa mhosva mwari ave mubatsiri wangu pamusoro ichangamiri nemirisi vanoremekedza vari pano ini ndinoitwa Rutendo Bina asi ndiriyo kwamagosvokwe ndakarorwa kwabina ndogara kuBulawayo. Nyaya yangu yandafamba nayo nhasi iri kungondinesa handina zvakawanda. Ndanga ndichikumbirawo Changamire kuti mundibatsirewo kuti murume anonzi Mudzimu abve muyadhi. Mababa vangu vabereki vangu vese vakafa. Ndini mwana ega akangosara. Saka murume uyu ndakazoona avaka muyadhi mababa vangu andimuzivi. Handitozivi nekuti akabva kupi kuti anoera chii. Saka ndanichingokumbirawo kuti angobvewo muyadhi mababa vangu. Right. Muri muyadhi memune muri makapinda sei? Ndakapiwa na baba Tenda. Baba Tenda ndiani? Tingati muchidimu wakanditsvaga wakandiwanawo ndichigara pandaigara vachibva vati Mudzimu utsvakawo munhu unochengeta musha wedu. Hapasina vanhu vanogarapo. Musha wedu ungaparara. Iwo hatichengeterwa. Imi pamuri muri kuchengeta here kana kuti pei? Kwete. Ndapanga. Ndati muri kuchengeta here mukadzi izvi zvabatenda zvokuti uda kutichengetera pamba pedu hatina ina. Tine nyaya yemukadzi uyu ari kuti uri muyadhi make ndio mada kuti ubve. Ndio matoda kubvunza kuti uri muyadhi here wemukadzi uyu? Uri mumuyadhi wakaiswa nani? Ndakaiswa na Neshta. Wakaiswa na Neshta. Wakaiswa sei na Neshta ipapo iyo stand isiri ya Neshta? Ndimukoma wemukadzi uyu. Ndimukoma. Uyu mukadzi ari kutaura kuti iye ndiye asara ega pana mai vake vakafa. Mwana wababa munini. Baba munini izwa. Baba munini napa mukuru. Haasi baba wako. Ndi baba mukuru. Mini mukuru, mini kuti mukoma wa baba wako. Munini, mini kuti mudiki kuna baba wako. Chete. Asukazi baba wako, ana baba chete. Pasina mukuru, mudiki, mutete, murefu, mukofu. Baba. Ndiye akakubara ri mukadzi wake. Wari tu. Anzo. Saka uyo, uri kuti pauri, ndo baba wake na mai wake wakamubara. Saka uripo usina mvumo yake. Ndo patenya. Muridze nzvimbo nde uyu ariti hakusimba. Ichokwadi Changamire. Uyu handisaitomumuziva. Handisaitomumuziva. Pamwe pacho unozviziva. Chakanaka kuti nguva iyi tisapedze nguva. Ndechekuti pamuka ini ndakangopiwawo ndisingazivi kuti hapasi pewanhu wakandipa. Then isitodhira nevanhu vakakupa. Because at the end of the day, we are more than doing a national. Yes. You are Wakapi, where Wakatengese? And now Tenges Rwanda. Sakanoka, Wakazibu, your woman. Sure, me would change it. What is it? Wakachengeteswa nechi neasi muridzi muridzi atoti pamba pangu handikuzivi uri pamba pangu handikuzivi pa ndaikumbirawo kuti azvitaurire izwa shamwari mudare munomu nyaya haisi pakati peuyu neuyu ba. Nyaya iri pakati pako neuyu because Neshta haasi kugara musha uno.
nechita rogara mumba kwake iwe rugara munda munhu ndiwe rugara pamunhu saka nyaya iri pauri zvekuti vasikana vanonorwa havana minda zvakapera kare zviro nhaka yababa wake ndiyake. She is the only surviving beneficiary yeestate yababa wake namai wake habvisi iwe ndio ungozogara pasine munhu wako wakakupa zvazvenyu muri tu anokupa pake parogara iwo. right so okay taura kuti chii chakaitika baba musoro yichangamira dari rose ndofunga uyu hanzvadzi yangu zinomenesta uyu hanzvadzi yangu ndofunga kuti tisvike pastage iyoyo ndofunga pakashayika sisi wake ndiye anga asara iye nasisi wake nyanzi yose yapera saka pakashayika sisi wake uyu aigara kubulawayo ndokubva nditi mukoma ini ndakwenda ndikati iwe zvauri kusumuka zvino izvi uchisumuka uchiti ndakwenda pamba unoda kumboita sei uda kumboronga sei uye wana varipo uda kuti zvizombofambe sei uyu ndokubva ati inini mukoma handisina basa nemusha imimi zvaakwamuri mimi nemusha ende uye zvekuti zvewana zvakuri kutaura zvewana kuti wana vachaita sei zvasara kwamuri ndi muchafanira kuona kuti muchaita sei saka ndasara kune wana wehanzvadzi dzake kune kunoti wana wehanzvadzi dzake vari 2 then kozouya mwana wasisi wake mudiki mwari waripa panozi Max then wana wakambosiwa muswa ndina kasara ini ndakamira kusabata then ndamira ipapo ndofunga ndandinaona mbuya tinowanika nemhuri yeseri apa ise yakanga iripo ndikabvunza kuti right saka izowati iwo wakwenda saka isusu pamba inini pamba handisi kuzoparati ende ini handisi kuzoputsa nekuti pano pamusha panapa pane mwana wehanzvadzi yake uyu mukomana anonzi mwana washuti achazoya achigara papi achazoya achigara panapa saka inini zvokuti ndiputse musha hazviiti saka tagara ndokubva ndazoti tazotaurirana nanambuya vanambuya vachidavanika wana mai wake ndobva tataurirana ndobva saka chinitsvagireyo munhu bhozi ini handiziva vanhu vari kupi vari kuno ndiko vakanditsvagira murume uyu vanitsvagira murume uyu ndakati inini mari yekupa murume uyu inini handidini handinaona mamiriro akaita pamusha saka inini zvandakakuitawo sababa handiti varamba vaenda varamwa musha wacho saka inini ndakuti iwewo kana wagara makore aunenge wagara ndinozokupawo kuzasi wogara kuzasi asi musha uyu wese wosiyira nekuti kune mwana aripi ariko because pamwe uchazodini uchazouya plus kune vana vari kuwasikana vanozogona kuramba vanogona kudzoka pamusha saka tagara uzoshiva akagara makore akagara ndofunga nearly 6 years more than that ndobva ndazoenda bva ndasvika bva ndakuti wamudzimu inini nyaya yako iweona chidzikako kuzasi uno wake kupi kuzasi saka agara kuzasi kuya kuya ndobva ndanane kwasabu mberi takatosvika tikataurira nasabu mberi sabu mberi akabvuma zvese zvamanga kuti nasabu zvazviri illegal zvazviri illegal because inini nasabu vakanga kuzoenda saka akanga ine authority to allocate ndiani because hapana muridzi handizivi changamiri makakona iva nasabu kuita chinhu chiri illegal handizivi changamiri saka ipapo ndaisiya ere mhuri ndokosiya usapare mhosva uchida kusevha nyaya umwe iwe waibvei kungosiya chimwe chacho zvido nezvimba zvacho waibvei iwe pakoakanyenga wakazirumusha manyeye mutorwa mutorwa hapinzi muyacho because unoonaka I do not understand kuti kana muti musikana akati handichauyi zvepamusha pano handichauyi handichaona zvinoenda nemusha so why is she here today kana makauita mimi kuti musha handisina basa nawo saka nasarudeiva ungaonakidzwa neizvi ndina umbonakidzwa pakagariwa dare chaizvo kuti kana munhu avigwa panogarwa dare kuti poitwa sei handiti so paiveda natete nehanzvadzi yamai wangu wakatoshaya handiti so zvakanzi toitwa ini ndaitowe mwana ipapo handiti ndandiriwo semwana ipapo ndakagarawo mudare macho ndo pakazotachitaurwa kunzi poitwa sei pamba handiti ndobva ndati ini hangu ndiri kugara kubulawayo handina
zvandokwanisa kutaura ndozi tinotogara kuBulawayo, ndiri kutodzokera kuBulawayo. Ndopakazorongwa nzanzi pamba paiswe patsvagwe munhu anochengeta. Only to my surprise kuzonza kuti pakavakwa. I hear you. Issue yako, you agreed to the fact yekuchengetwa kwemusha, not kutengeswa. Munhu azogare permanently. Ndopa nenyaya kuti uyu ati inini handina zvandokwanisa kuita, anochengeta nobody, asi Kuzobagara. kutengesa ndazvisumudza nenyaya yekuti pakuvakwa pakavakwa because Changamire mukona nyaya yazosumudza apa inyaya yekuti musikana uyu hanzvadzi yangu wakatengesa pamba aigarawo nababa pandaiti apa pane kutengeswa handiti iye akabva atengesa saka munhu iye akatengeserayo munhu iye ndiye arida kubva atenga kubva adzika kudzika kupi kuzasi saka avo vamwe vana ndozovaisa kupi kupa makamusvika kupa Apa watengesa. rudo unatengesa uita titi mutati uyu akatengesa iwotengeswa ina anotengesa Watengesa wamupaka wapekugara mwana yeye wanodaiwa unozogarira. uyu ukaamboni saka mwana waruda maningi anozogarira Mese mune mhosva muri wairi makamira. but manje mhosva yacho manje yeuyu iri nani because indirect beneficiary ndepake you cannot compete with her pachinhu chababora pamusoro Changamire semaziro andaita kuti uyo musikana uri kuti zveshuwa shuwa wakawirirana kuti ngapawe paine munhu anochengeta handizvo saka unochengeta wacho wakuda kukombanzetwa kuchengeta kwaita uyu manje sababa manje haana chaangakwanisa kuti adini akombanzeti nacho kunze kwekumudimurira ifamily yacho uyo aichengeta uyu aimbotaura kuti zemuta uchamagara pamba wayaruda mari yake yekuchengeta paita pamba then uyu odecide kuti oita sei nenzvimbo yake not to decide for her no uyu nyaya ipo ndeyekuti imi munongopa uyu mutoro maingopa uyu musikana mutoro musikana munhu wako anga akachengeta pamba wana ane chikwere chemari yakati auda mari yakati deal with that issue then iye wodhira nechi modai musiri parapa but kana you took the matters into your hands matters asiri yenyu now maakunetsana nawo because paita mari maakumena kuwana bhaya wake because mafunga pasina munhu yanyaya yemabhaya apo kuti muri kupa kuti hapana mabhaya auya manje ndopane nyaya kana iwewo chawakaita iwo wakachengeta for how long? Akachengeta kwemakore maviri 2 years. What 2 years? We had 6, you had 2. But you are going to be 2. Was do I check it? We are talking about 6, okay? You all know I check it, those are 2 years. 2010. 2 years. I checked it, I was 2 years. Plus, wakanzurisa pawana unakunzi ndiwe muri. Yeah, that's right. So, iwewe kuchengeta kwawaita wanga uri kuchengeta, what was the agreement? Agreement yanga iri yekuti ndikachengeta ndozodimburirwa pisi akaita agreement iyo newe ndiani awa nehama dze ndopa nenyaya wakaita agreement no the wrong person. Wakaita agreement the wrong person. Alright, panga kuchengeta papa zvangu chimbochengeta chiyo. Panga paine property yanga iripo. Yana property iripo ere. Yakabva yazotakurwa neawo. Kuisepi iyo saungosha chengeta. Chinotize about kubhadhara. Unogara Yakachengeta ma window frame. Ukachengeta ma window frame ari pabudhuri. Uchengete ipa. Panga pasingagari vanhu iwo unogara buke. Ukaona wakuti pfungwa dzekutora property kuti tikatochengete kudzimba dzedu ati it means wangaona kuti you are not reliable. The reason yekutora masofa nechi zvakatora nemaplate tikatichengete tega is because wangaona kuti iwewe munhu wataisa ipapo is not reliable. Maplate anga rindobiwa uripo, masofa anga rindobiwa uripo, magejo aringobiwa uripo. As now you stand here, you want to be paid for that.
kushandura kwaakaita midziyo kwakanga kwako kuchiti achindidimburira panzvimbo yangu. Value land. Unozwa kuti land is for life. 2 years on. Unoziva kuti land kanoipiwa is for life. Saka iwa unoti pa 2 years wautori madiga matatu. If land was as cheap as that, munhu wese aienda akakochengeta dzimba dzevanhu. Wopiwa munhu. 2 years watopiwa. Unoziva value yemadiga matatu. Unoziva? Saka iwe chiwaka ugara ipapo 3 years wopwanya waenda. Zviye zvaenderana kandi 2 years wakagara. Say wauda kugara for forever. Iwe wakachengeta for 2 years. Hayi waka. Iwe wauda kugara for forever. Asi wakachengeta 2 years chete. Ure chawaichengeta ipapo chine mari, chauri chakaunza mari kuti uyakwanisa kuzokubhadhara zvichii. Wairimo here kana mavheji. Wanga uri musenzi here kana wanga uri chii. Saka nonga uri musheni angatochengitwa ndiani manje? Angatochengitwa umwe ndiani? Chaichengeta chimwe chii? Iwo ndori panobhadhara. Ndiri panobhadhara iwe, ndiri kubhadhara iwe. Ko ndiwanga uchengetwa kai wanga kugara iwe. Ndiri rengira ndikuti ndakaspa. Ah. Iwe wanga usina pekugara. Saka wakauya kuya kunyepa kuti kuchengeta pamba pewana. Siwe ndiwo wanga uchengetwa because kugara wanga usina belo. Wanga napo. Enda keko. Pandaigara ndairoja. Saka pasi pako zvauna pekugara. Kana wanga chamwari ukazungiroja mutauni means hauna imba mutauni. Umbori wedu. Umbori wedu. Uri kubocha. Enda bocha wakatize bocha. Bocha wakatize kuzveko. Because reason yekuti ungori kuno kwa mtasa ndei vakubocha. If you are not working, hauti kushanda, haune chauri kuita. Saka uri kudei kwa mtasa. Chauri kubvira kubocha chii, hauti kushanda kwa mtasa. Hauti saka kubocha uri kudei kuno kudei. Hauna chinhu chauri kutasha mari kwakuno kwa mtasa. Ndakauya kuzo ndakauya ndichizoita basa rangu rekuwaka. Basa kudini? Rekuwaka. Shamwari contractor Siski inoenda kuBuruwayo, inoenda kuVictoria Falls. Unozwa? Siski inoenda kuVictoria Falls, inoenda kuBuruwayo, inoenda kuPlumtree, inoenda kuBellbridge. Payaona contract. Asi contract ikapera yekuwaka inodzoka kuHarare ndokune head office. Chakati Jehovha kuti kwawaka uvona kugara iko. Saka ukaenda kwakazoka mutoko uvha kuti tutamira kwa mutoko. Saka sei wakanotamira kunoko? Shamwari, chokwadi ndechekuti iwe shamwari kugara hauna. Andizvo? Usina pekugara wakatsvagirwa pekugara. Iwe wobva wada kuvhiringidza vanhu brain. Kuti iwe usina pekugara wakutonga ndiwo uri kuchengeta paurugara. Asi inandava ndiwe wanga uri kutochengetwa. Iwe ndiwo uri kutobhadhara musikana kuti wanga urisirisa mudzimba, wanga uri kutoja pamba pawo usingabhadhari pei, usingabhadhari rent. That's right. Wakasima contract yako. Chii chawakamboita pamba ipapo chekuti wanga uri pachengeta? 24 months ndasima miti. Mingani? Mitatu. Una vali wakamboenzera. Izwa shamwari. Izwa shamwari. Izwa ibamu. Izwa ibamu. Izwa ibamu. Chokwadi ndechekuti bambo. Mamuri ndotenderera nenyika. Ndokugara mamusina. Ndochekutanga. Chechipiri, mazuva ndiwape kuzigarai henyu vanhu varapa wakafa. Garai, mwana wacho asara wakatorwa kuBuruwayo. Munogara pamadiro. Anditi, mubva maibva magara. Magara, musina kwekuenda, mauda kutobhadharwa futi. Pamusoro pekuchengetwa. Munogara pamwe. Makabva bocha hamuna chepekugara, makamubva bocha. Mamuri ndotendera nenyika. Muchiwaka muchindoenda. Andizvo? Saka imi mamuri towaka murubva pamba apa vemusikana uyu muchiita mari. Asi musikabhadhari renti. Semuwaki aiwa, semuwaki. Manga muri tovaka muchibva paumba apa. Muchiita mari.
maita mari manga muzobhadhara rendi pamamurugara asi mochimira pamberi amota kuti ndimi mamuri pachengeta. Aiwa pambonyaya iriponde kuti makapinda mucontract nemunhu asiye muridzi wecontract, muridzi wemusha ndeuyu. Ndasiya motikari yangu pamhizi yapo yapera petro, yobvaita 1 week iripo papapa yapera petro iri pamhizi yapo. Andinopa munhu pamotikari yangu yapera petro. Mukoma wangu kana pamukuru auya achiti mota zvagara 5 days iri apa ngatiitengese because haisi kufamba haina petro. Kana tawana kudira petro, adira petro akangofunga kudira petro ngadire aende Buluwayo. Hakuna zvakadaro. Mota isina petro ngeyangu, ada kukwira kukana kuvhura door, ada kudira petro, unotanga wana inini ndomuti dira kana kuti kwete. Afunga kuti zvondashaya mari yepetro ada kuitenga, anoya kuti kwandiri kuti bambo izvo mashaya petro munganditengesera henyu here, ndoti hongu kana kuti kwete. Zvineni mota yangu yapera petro, makwenda na bamukuru kuti nditengesere mota yapera petro, bamukuru kutengesera mota yangu nepetro. Saka inini matengeserwa mota ndini. Saka ndikaenda kuti mota yangu ndakuida munoti kuza nobva ndamukutengeserei. Ndini munhu dzemotikari bhuku rangu iri. Mota asi baba mukuru ndiyakanditengesera. Baba mukuru aneiche nemotikari yangu. Ndinotora kamotikari yangu. Zvimwe chete nemusikana. Ndiye muridzi wemunda, ndiye muridzi wezvese wemusha. Hamunobvira pamutaura naye. Muhamaita zvamakaita nevanhu vari kunze. Ende musikana uyu haatozivi kuti ndimi mamurigara pambapo. Because she was never told. Waizviziva here musikana kuti ndiye aigara pambapo? Saka haatokuziva baba. Ngepake kusauya zvinewe kuti vanofanira kuziva. Iwewe semunhu akatsvaga pekugara ndiwe kwakatotsvaga munhu wepaurugara. Saka iwe wanga uruchengeta chii usingazivi munhu waruchengetera? Chawanga uruchengeta chii munhu waruchengetera? Kuvhura kutambire kuti ndofamba ndakachengetera maikuru pesi, ndakachengetera maikuru pesi. Wozi chipa maikuru pesi yake, maikuru wacho haumuzivi. Saka uruchengeta pesi pakudii? You can't tell me kuti uruchengeta musha yemunhu munhu wacho waruchengeta musha wacho haumuzivi. For 2 years. Asi yemuzi wemusha. Angarugara paungarugara here. Arugara kwani? Arugara kwani? Meaning kuti hapasi panapa. Saka iwewe semunhu akangwara akabva bocha achiwaka kusvika kwamutasa arundowaka contractor. Kana kutoti izvo zvizvi kuruzwa. Now that wakuziva muridzi wechii wenzvimbo. Zvininipise bambo. Zvininipise bambo. Tete we ndaisaziva. I was misdirected. Because vanhu vese vanonzwa natete machida wanyika, vanatete wanani, vanatete ana vese umwe naumwe nemusha wake. Ane musha wake. Iwe pawe pachengeta pamapaizi pambani, pamayani. Paizi paneshta. Ndati paizi pamayani, mai wake was mayani. Paizi pamayani nisi. Hamuzi pamayani? Pamayani? Mailinda. Linda wacho wakamumura? Wangu ndakamumura. Saka waizoti paneshta sei, uye zvo pamayani? Waingopataidza neseni. Anyway, baba, nyaya haina kukura. Endea kune musikana, mugare pasi nemusikana.
musikana akutaurire zvaari kana asi kuda hasi kuda kana aita mwoyo muchena kana muruda kuti maybe chekutotanga kuenda iwewe naNesta kunokumbira regerero kune musikana pane zvamakaita then from there muchitangira manegotiations from there because iwewe kuya kwaita pakati apa watoraya relationship yaNesta nemwana wake ndozvakuita watoraya iwewe wauraya relationship yechi ya baba nechi uyu unogezera maoko munomuka iwe wakaparana unotanga wapedza kugadzira nyaya dzako uzogeza maoko unogeza maoko chinecho unenge waipedza musikana kutaurire zvaro I know kutaura kwaita nyaya yake yanzwika ndosaka ndataura kuti panapa it's not an issue yekuti ndayambohwina nyaya kana ndayamboluza nyaya it's not important chiri important chekuti zvomabuda muno magadzirisa here nyaya dambudziko rite sei iwewe as much as you say kuti wanga usikazivo it's not your fault you were misled and as now that you know kuti pandaitaurwa paiwo ndepanhinginanhinga pasi kumuri dzichaende because uyu newana wamukoma wake mukomana waripo iyewe ndiye ari kuziva because she is the only surviving beneficiary ipapo ndiye achaziva kuti mwana wangu wayanzadzi yangu uyu akuendapo usatengese pese be wana wari iwewe usati zvawaguru yarurwa nemundevere ucharamba think about besides kuramba pane vanoyanzadzika wada kuzogara kupi vazukuru vababa wako wada kuenda kupi wana wayanzadzi yako wada kuenda kupi kugara nakumba kwako don't do that don't sell land that's an investment musatengese land that's family property don't sell land kuna vanonzi mangwani endai pane ndotoda wana wakura sei wakomana mukomana wakura wakura mudaidzei pamunitoda renyu mukomana he has to be there aziwe he has to be there mukomana iyeye afanira kunge aripo beneficiary muronge pamwe chete kuti muda kuita sei nezvamuita nemukomana but please don't sell land imi kana makaroorwa muri kwamakaroorwa muri garai ikoko asi pane pamuchaya muchiti kuenda kumusha ndo musha wacho iwowo mukomana mukeyo wakatomboya akasvika pasabhu akataura kuti ko zvinotoite zvaurotengesa musha wese wada kuti isu tizogare kupi ine ndikazoendawo kuna sabhuku ndikamuudza sabhuku zvamuri kuti iwo watengese musha wakatengesa mushawo imini kana ndakuzouya nemwana kunga muchazomba pekugara but imi makakangana kutaura kuti ndatengesawo pakusabhuku zvino ini ndikatengesawo mwana achitengesawo ko wana tozoresei kauraiti wakuriro uri kuona chakanaka sa iwo wakuchita truth let's not sell land iwo kutengesa wakamurambidza uyu waimurambidza mwanangu hautengesi akaramba waipea kuti naye kuno autengesi nhaka but still I think nyaya yakadzirika musikana ari willing to chise when sit down baba haurasi mbereko handichiti kana uyu ari kuzimbabwe kana uyu akatengeserwa kusiteni panapa pangaabvutisire mwana wezi kana aripo kaininawezakuende kuti izwa Nesta zvakutaura zviri very simple ndati Nesta nemukomana nemwana neumwe mwana go back endai pamba mogare pamba nemwana webaba muripo neumwe mwana neuyu sit down and come out with a solution solution yati kuti handi yeuyu chete bo tikuda solution inobata uyu inobata wana inoita kuti iwewe uyu mwana aramba achiziva kuti uri baba iwe uchiramba uchiziva kuti chii mwana izvozvo hazvigezereki nesipo ba Nesta kuti uri baba mukuru kana baba mukuru izvozvo achida kana asingadi hazvichinji izvozvo izvozvo hazvichinji izvozvo yes yes taura
I just hope atusutanga. Ayo akusutanga. Yes. Pamusoro imamo. Yes. Ndikufara pani muruzva ndikutaura kuti mwana uyu paumba pawakatotengesa pane munhu uri kugara. Mwana uyu mukomana atuta kuti wakasiwa ndi baba wake. Haatorina haana zita langu. Inini ndini mai Manjese, ndikozi mai Manjese. Mai Manjese. Mai wake uyu ndisisi wangu. Mai Mandese. Manjese. Manjese. Ehe. Ngobocha kuti. Saka atengesa kudaro. Mwana yeye wakauya uko. Una baba wake wakafa. Aivaenda kwasabu, aivazoya kuti mbuya ndoita sei. Inini ndakura ndauda zvekudini zvemusha. Ndinosaka paumba paze pakatengeswa. Saka inini ndichaendepiwo. Ndakashaya mhinduro yekupindura kuti ndingopindura nditi kudini. Wakapatengeso, patori nemunhu utoripo. Wakatengesa. Asi mwana uyu handazi ari. Ndati. Saka ndikubura kufara faniro mambotaurawo point yekuti mwana uchaendepi. Ndati mbuya mwana iye natete nababa neuyu wari kuenda kumba unogara wobva wasova ishu iyoyi kuti uyu ari kubva here kana kuti haasi kubva ari pamba ari kubva here zvobva zvagadziriswa as family. Handi kuti ini mambo ndibva ndabatizira kuti iwe uyo ngaabva atoenda kubva ngada ndikuti muri ndikupai mukana muri go back there. Muona kuti wana unofanira kunge uchibenefita wabenefita here kana paine zvinhu zvazvaitwa zvisingafaniri kuitwa reverse those things kuti zvinhu zvigare zvakadini. Ndozvatoda kuti hunhu urambe uri chii uyo anokwanisa kuti handisina basa navo because nyangwe ndikafa ndakugwa kwandakarohwa kugwanda kana uchiroloto kana kuti ameno ikoko saka hasina basa nazvo. Asi vamukune vamwe vasina kugara. Saka turi isusu tatomutaurira kuti mwana think about that. Chienda mugare pasina nababa nevamwe vana tete nehanzvadzi. Come up with a solution to this problem. Handizveri mamunezi. Chiendai zvekuti ndageza amusata nemageza. Imi mukageza maoko mati uyu anodzingwa. Mukageza maoko chete uyu ari kuenda. Saka imi chiendai naye gadzirai baba. Gadzirai musha unomira zvakanaka. Ande chienda muti rini murugara rini. Iyo rudzoka rini mubhuruwa here. Thursday. Saka chiita kuti before Thursday asati adzoka uchida meta musanganiro. Musiye nyaya yebva inogadziriswa wadzipo. Ande